kuti undinzwisise mulife yatiri kurarama inoika. Muzukuruka kumwe kwatinofunga kuti ndokungwara ndokutopusa highest degree rakakurisa rekutopusa. Wanzwa muzukuru? Ndoraone uchifunga kuti kungwara. Actually pane zvimwe zvinhu zvatinoita muzukuruka, paune uchifunga kuti inini ndinoziva ukasvika panzvimbo pane vamwe vanhu, so varipo vanhu vakadaro kuti akasvika pavamwe vanhu anozvitonga tiende ari kuketa zviri kuitika kupfuura vamwe vanhu. Ndo kunonzi kupusungwara muzukuru, hakusi kungwara ikoko, kupusungwara. Right, listen muzukuru, ndandataura nyaya yangu panapa. Usati wasubscribe, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell. Pega pandino upload a video, you'll be notified. Thanks kune vanoramba vachikomenta, basa renyu richienda mberi. Handiti also tisakanganwisa malike. Right, listen wazukuruka. Ndazopfuurawo nekusweden kumaraini kwaQueen Tatelicious, ndikavaona varipo vachangomuka zvo makuseni vachangomuka. So Queen Tatelicious vanga vachitaurawo advice yavanga vachipa vanhu yakakosha. Hani mulife naQueen Tatelicious, kana uchida kuti unge uri munhu anobudirira, hanzi itaserema. Itaserema muzukuru. Kwete uda unyepedzera kuita ungati wakangwara, ungati unoziva, hazvisi right. Kungonyepedzera ungati iwe chingoita semunhu asiri kuziva, so zvinhu zvako zvinokufambira. But ukada kuzviita sewakangwara kavanhu vane mari dzavo, havadi vanhu vakangwara ngwanduka kumberi kwavo. Hakusi kungwara ngwanduka. Handiti so Queen Tatelicious yane video yatichakuratidzai yaitoratidza nebasa rake raari kuita achicleana mumatoilets magovernment toilets sekuta according to Queen Tatelicious. Tichakuratidzai video yachona, so mirai muione video iyoyo. Handiti what do you think nemashoko aQueen Tatelicious kuti zoni muupenyu kana uchida kubudirira itaserema? Nepa video katichakuratidzai ngatitarira nekumacomments motiudza kuti munofungei vazukuru. Handiti vazukuru vasekuru saint, thanks very much. Tine mavideos mamwe atakuisirai, endai munoona kana musati mavaona pazuva ranhasi. Nasekuru saint ndichiti much love. Oh my lovely fans, I just want to inspire someone this morning. As you can see, I'm already at work doing my things. What do? I clean toilets for the government of Sweden. In whatever you do, slay. In whatever you do in life, which helps you pay the bills, slay. I'm not ashamed that I clean toilets. Actually, I'm so proud of what I do. To the extent when I'm cleaning this toilet, I think it's, say if it wasn't for this toilet, I wouldn't be paying my bills. So be proud of your job. Don't look down upon your job because it's making you pay bills. I hope someone is inspired today. So allow me to give me time and I'll clean this lovely government toilets so that when the Swedish people comes, they will shit nicely in a clean, beautiful toilet. I love my job. Have a good day, you all. Mwah.